Reverend Dr. Nyakato Pamsoroi, Bishop wetu pamechete na mama kutenda mali kuti na mama takatifu sangano udogo senda na shamisikani tuwaona kuti wali panapa kati sacrifice yakadai mutiroze nasha maya wanyala aliba okena mama pakakone sana moyo wangu waziro basi ndikagote zangu nyinyi zvaingana Pamsoroi DS wetu pamechete na mama bali pakati petu Pamsoroi Reverend Sigri pamechete na mai Pamsoroi Baba Nyakato bali pakati petu Pamsoroi Reverend Munyoro pamechete na baba Pamsoroi Pamsoroi kuna CM director wetu Reverend Chikos Pamsoroi TLR wetu Pamsoroi conference leader wetu Pamsoroi makosa edu wana baba wana mai wakoma nani wasikana junior Sunday school kwaya ikutindira zvakanaka mangwanani gaimese tikubazisenzara baba muzare mwana komana namyamshene haleluya ngoda kuti Pamsoroi kuna maipanashe ndoda kutenda mari pandapariza kumateni ndawaona kuti wanga varipo ndakungoti warara ndawaisa message ndikati taakubira pachikomo wakati tiri kukunamati pandazopirazve pachikomo kumahwani ndawaisira message wakapindura chiripo ripocho zvikazi ndiripo ndiri kukunamati wadikani ndakasapotwa zvakazara zvekuti ndiri kuzwa kuda kutoimba kasonga ndoda kuimba pana ari kuibva pano mazuva anaya ekuti ndiona muipigifua akapita ngerwatatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Focus on Jesus Christ, the author and perfecter of our faith. Focus on Jesus Christ, the author and perfecter of our faith. Hallelujah. Tabitha pana Jesu muambi nemupenzisi wekutenda kwenu. Tabitha pana Jesu muteti muambi nemagumo erudairo rwedu. Bukura wahebhuri munyori vanotyaire anorinyora masikona zano toti haasikani. Haleluya. Ndo zvinotaura kuti munhu akanyora bhuku icheiro haanyati musikani. Ende papori neargument yekuti vamwe vanoti itsamba vamwe vanoti imharidzi. Asi pavanozotsvagiriza vamwe vanowirirana kuti rakanyorwa naApolosi. Haleluya. Vamwe vanotiwa rinogona rakanyorwa naClement. Vamwe vanoti rinogona rakanyorwa naBhanabhasi. Kutaura kuti munyori chaiwo vanoita nezvemakuverenga kutsvaguruza havana kubuda neziactual writer webhuku. Asi takutenda mari ndechekuti bhuku rakadini rakanyorwa ende ndoro ndatoverenga. Bhuku iri rinonyorwa munguva maKristu anga ari kuita kusangana nezviro zvanga zviri kuvashupa nekuvatambudza. Vanhu vanga vari kurumuka kubva muJudaism vachipinda muChristianity. So vanosimuka vanhu vanotanga kunetsa maKristu. Jesu afa kuti inini
gei kusina. Because Jesu wakanga aliyetrek Munguaya itinerary preacher masina go akasala aliemu. Wanu wese wanga wa kumanya Jesu. Ndio sakaburi kono wanga ile hondo ne masina go rulers ma Pharisees. Wanga wa kuweka ndiye mfano uya kawaida. Sina masina go enu asisinashi. Saka wanataka kuwashusha. Kuti mimi ndimi myself hapa nani na Jesu. Wale hawashushwa. Wale wanaotiza ndio baba ila nyinga kasiana roho itani enso. Wale ndio wanapata hizo kuna watu wote tatu zicheka. Sasa huku ni nyongwa ili encourage. Ya kutaona watende. Kuti don't abandon your faith. Musasi ama kutenda kweli nekuti mashushwa. Shinoto tabu za shiriko asi runairo musajata. Ndio patili kumelenga pana Hebrews chapter 12. Kuti se zotaka kupele twane korele chabuku. Na pataka lisa kuti korele chabuku. Rilikuta uko hapa ndeli. My heroes of faith are nobody was a cloud of witness. Sasa wale tusiku zira wangu wakatambuka. Kandobinya Sikai nobody kusimu zaidi na Hebrews chapter 11. Kuti nekutenda wayule wakasimama. Nekutenda wakabila mabizi ainyuzane makarwe. Wachienda na family. Nekutenda wanapoa na roho beti na israshi. Never chuta. Nakaro wanechipo. Nakaro itashinde. Maswama ndio siku siku niliku. Aswanu hawa washuka kule. Sasa nilikuona pale na wakuri wewe. Nilikuona pale na